Maskata kana hama dzangu. Ufaro wangu zve kusangana nemi pa AFM Dunamis Miracle Center Facebook page. Takaparadzana svundu rakapfuura. Tikasiye nyaya yati munhu muupenyu hwemunhu unoda munhu iwe. Ndiyo nyaya dzitakatsanangura vhiki rakapfuura. Tinotenda kuti Mwari vakatiita zvakanaka. Ndikaona vazhinji vari kuramba vachishayawo nevamwe. Ndikaona vazhinji zvakare vari kuramba vachifollowa. Tinoda kutendai hama dzangu kumatirima nenyika kwetiri ikoko. Kunyika dzakasiyana siyana, kunzvimbo dzakasiyana kuna maguta akasiyana siyana. Tichiramba isangana paprogram ino yekuparidza kwa Kristo Jesu. Atina imwe maridzo yetinayo, atina mamwe mashoko ayo tinawo. Tine mashoko a Kristo Jesu. Ndoda kutendai hama dzangu. Tisangana tiri pano. Hamba uchishayawo nedzimwe hama. Tichiramba isangana maprograms iwaya, WhatsApp platforms, Facebook. Kana wanga wasina kujoinawo Amen Gospel Crusade Facebook page. Tavoparidza imwe tiri kuuya nayo yeEnglish. Ndokurudzira kuti uende zvakare ipapo ugowana kuwana kumwe kudya kuri ipapo. Ndiro kuti vamwe vasikazwi mutauro wedu unochishona vanzwe uye wabatsirike. Panguva dzino hama dzangu ngatende kusokora Mwari nhasi. Tiende kuna 2 Kings chapter number 4 verse number 14 kusvika pa 16. 2 Kings chapter number 4 verse number 14, 15 and 16. Tozoenda zvakare kuna 2 Kings chimwe chete iyoyo chapter number 8. Tozorenge 5 ne 6. Tozogumisira ndi 1 John chapter number 5 verse number 12. Togumarira totsanangura pfungwa dzaMwari dziri ipapo. Ngatipe nguva kumuverengi vaterengere tinzwe. 2 Kings chapter 4 verse 14 to 16. Akati, zvino tingamuitireiko? Gehazi akapindura akati, zvirokwazvo haano mwanakomana, nomurume wake wakwegura. Iye akati, mudane. Wakati amudana, iye akamira pamukova akati, nenguva ino kana gore rapera uchafungatira mwana? Iye akati, kwete ishe wangu, munhu waMwari, regai kureva nhema kumurandakadzi wenyu. Chapter 8 verse 6. Verse number 5 and 6. 5 and 6. Zvino akati achiudza mambo kuti Zvino wakati achiudza mambo kuti wakamutsa wakafa, iye mukadzi wakanga amutsirwa mwanakomana wake akachema kuna mambo pamusoro peimba yake nomunda wake. Ipapo Gehazi akati, ishe wangu mambo, ndiyeyu mukadzi, noyuyu ndiye mwanakomana wake wakamutswa naElisha. Mambo akati wamubvunza mukadzi, iye akamuudza. Naizvozvo mambo wakarayira mumwe mukuru pamusoro pake akati, mudzorere zvese zvaiva zvake nemichero yomunda kubva pazuva raakabva naro panyika kusvikira zvino. Toenda kuna 1 John chapter number 5 verse number 12. Thank you. Uno mwanakomana uno upenyu. Ane mwanakomana ane upenyu. Usino mwanakomana waMwari haana upenyu. Usine mwanakomana waMwari haana upenyu. Ne mashoko nasi endauya nawo anoti ane mwanakomana waMwari ane upenyu. Ndawa kutenda hama dzangu pamusoro penyaya yetaverenga. Iri kuratidza kuti pano pane nyaya yauya ichionekwa nemurume aizi Elisha. Nyaya iri yanyanya kutotangwa naElisha uya kusiwa naElijah akasirwa bhachi. Akayambuka Jorodhani wanga amboyambuka newaivimba naye. Pane nguva yekuti waivimba naye kana asi chipo zvikuzoita zvinowanza kuperera. Asi ukasara nementolo yacho hapana chinonetsa nekuti Mwari waiva naye ndiye Mwari unonga inewe. Saka murume ari pano anozi Elisha ndiye uya watakuona pano. Wasara wa muministry yakanga asirwa nemurume aizi Elijah. Kushumira kwake mukuita kwake basa rari kuita. Wanga amukubira double portion ndio itiradza kuti wanga ainayo. Zvino panapa mukadzi murume uyu anozi ainga ine tsika yekuramba ichipfuura nepanomwe mukadzi nemurume
haipfuura mazuva ese kusvika mukadzi uyu ataura kumurume wake kuti uyu murume anogara kupfuura nepano uyu ari kuratidza kuti murume munhu waMwari. Munhu uyu maitiro ake netsika yake yaanoita kana apfuura nepano nemuranda wake anoratidza kuti munhu waMwari. Tanga taita sei kuti mugadzirire kamuri yepekugara ndokuti vanga vasina mwana ndobva vagadzira apastori. Ene apastori munguva iyoyo yaiyakirwa mwana wamukomana. Ivo ndokuona kuti pano tashaya mwana wacho tamukumbire kuna Mwari, Mwari haana kunge atipa. Ndobva aratidza kuti aiwa ngatichaka apastori, ngatiapei imba yapamusoro ndokuyakire mwana wavo, muranda waMwari. Yaifanira kunge ichizovakira kantu vakaakira mwana wamukomana asi vanga vasina. Saka Elisha pano ndokuzopfuura zvakare nepo ndokubva asvika ndokubva pane imba yanaka. Iye achishamiswa kuti ko imba iyi yakaita manakira inga mabudirira wani maite zvakanaka. To his surprise ndokuzwa mukadzi uyu achiti aiwa takaakira imwe, takaisa chigadziko chemwenje, takaisa pekuvata pakanaka. Elisha anzwa kudaro ndokuenda kovata pakanaka kuti aerenge magwaro ake matebwe aishandisa pakuverenga mazuva iwayo. Elisha wagara ipapo ndobva ati zvetaitirwa izvi. Elisha wakazokufara kuti zvetaitirwa izvi pamwe maybe kumba kwetabva hakuna. Don't forget mukadzi uyu anozi akanga akakurumbira. Mukurumbira kwake Gehazi muranda wake ndiye anozobudisa gure nekuti anotomuitire chiko mukadzi uyu nemurume uyu. Zvikazi mudane auye pano ndobva mubvunza tingakuitirei. Mukadzi uyu ndobva ataura achiti tigere hedu zvakanaka. Mashoko anokanganisa ekuti munhu ari muproblem asi haasi kuramba achichema-chema, haangoudzi maproblems ake munhu wese waaona, uye haana mweya wakuchema-chema uri mauri. Mukadzi wanga akurumbira asi wanga aine chinhu chiri kuratidza kuti maari manga musina mwanakomana. Uyu Gehazi nokutaura gure akati zvenyu akutaura ari kupindira pane nyaya yaasina kubvunzwa. Zvenyu haana mwanakomana mukadzi uyu. Mukadzi ari panapa haana mwanakomana nemurume wake wakwegura. Nyaya yekukwegura iri kubudiswa naGehazi. Mukadzi wakakurumbira tazvinzwa. Nyaya yekuti wanga akwegura takuizwa naGehazi. Zvirova kuti mukadzi uyu anenge akanga akuti ari musikana akashanda kusvika aita mari dzake ndokushaya norora kusvika azozvionerawo mumwe murume uyu ari kuzi akanga akwegura. Zvirova kuti mukadzi akakurumbira akaroorwa newakwegura, wakakwegura akaroorwa newakakurumbira. Iyi nyaya iyi doti muione zvakanaka, musaimhanyira pakuda kuiona nyaya. Zviri kuda kuti akakwegura akaroora akakurumbira, akakurumbira akaroorwa neakakwegura. Tara kuitsanangura nyaya nyase kuibvisa pachena tione zvayakanyasomboita kuti indaa inini kuziva kwangu inini akakwegura ari kuroora akakurumbira. Akakurumbira aifanira kuramba kuti azvida ndiroorwi newe ndoda achikuchekwa zvinobuda ropa. Asi zvoreva kuti izvo mukadzi uyu akakurumbira asi asina anoroora. Zvinoita kuti zvimwe zvese unokwanisa kuzviwana but ugoshaya makey areas eupenyu. Semukadzi uyu ndobva ati zvese zvakatiringana panapa. Laza it's okay. Manje gore rinouya nenguva inoi munenge maane mwana nemurume wako iye akakwegura. Ndiri pasana papfuura regaendakere yeso papasanangura zvakanaka kuti iye indaa anakwegura ichiroorwa wakakurumbira. Zvorova kuti nyaya kwangozwa yangu bedzi mukadzi iri kumirira chechi. Saka nechimirira chechi zvorova kuti iye akakurumbira mukadzi ndiyo kereke tisu isusu. Uye akakwegura ndiye Kristo Jesu, ndiye akakwegura pamazuva ake. Ndiye akauya panyika panapa akazvagira mukadzi anoti nyangwe Satani kubva kwakaita kudenga vakatouyawo echitsvaga isusu chechi panapa. Haana kutsvaga zvinhu zvese, haana kutsvaga mukadzi sangu. Akauya kwabva anyengera mukadzi, kwabva anyengera chechi. Jesu pakuuyawo kwake arusiya zvese. Ndiyo takataura mune imwe mhari dzotitaziko ko munhu chiko zvamunomurangarira makapoita mudiki zvishoma pane mimi Mwari. Indama chimutsvaga ngoti Mwari wainganitse kuti bva kudenga ichidzoka pane munhu akasvika pane munhu otogara otomuona kana zuva roreka
kuuya futi kuri kuita Jesu Kristu ari kuuya futi akananga kumunhu, kuuya futi uri mweya mutsvene panyika pano pa Jesu chikwire kudenga ari kuuya futi akananga pamunhu. Zvinoti munhu takakurumbira, tinodikanwa pano panyika, pano takapapirwa naMwari panyika pano pararame zvakanaka. Akakurumbira akarohwa nevakakwegura. Ndiye akuziya nyaya dzese. Tina anoziya zvese, tina asina asina kudzimirwa muupenyu huno. Ndiyo chiedza chakauya panyika. Kadzi uyu akati izvo, madirei kundirevera nhema. Aribvunza Elisha, madiri tukazi haiwa gore rinouya nenguva ino munenge makuembedzera mwana imi. Shure maizvozvo ndo panozi zvino Elisha akaenda. Gore rechipera ndokuzoona mukadzi kuzodzoka paya, pane mwana mukomana. Fanika kana ambononoka vakuzowane pamuviri, atombononoka kupaita pamuviri pacho vakuzowanapo. Nogara utsanangura kuti kana pambononoka pozobata pambononoka. Ndo zvakaita mukadzi kuti pakazobata pambononoka, munana waMwari kuti uzoitika zvambononoka. Zvinokunombo kunonokera muupenyu hwako, asi kana zvikazoitika zvambononoka. Ukaitenga motikari wambononoke kuitenga, wozoitenga wambononoka, unoswera kumagrosa, unoswera chingofamba pete inoperera pangofukwira nekudzika. Noti yange yambononoka kutengwa motikari yacho ikazotima. Manje mwana uyu wauye pakukwegura kwemukuru uyu. Mukadzi uyu wasara nemwana waita pamwiri wabereka mwana mukomana zvino. Waanaye mwana mukomana. Manje paanaye mwana mukomana, Bhaibheri rinondiratidza panapa kuti zvino mukadzi uyu akatora mwana wakati rimwe zuva kwabva atora baba akwegura vayamisa vakanganwa. Kwabva aenda nekuminda kune vanhu vanga vari kushanda vari kuminda. Ndobva aenda kunoshanda kuminda. Kana vari kushanda vari kuminda, mai abeno vanga vasara kumba. Mwana warwara nekuti mwana uyu pakuberekwa kwake mai ndo vakati kuti zvo ngatiitire munhu waMwari zvakanaka, tikamuitira zvakanaka pane chinouya mulife yedu. Zvino chauya but mwana wababa. Don't forget mwanakomana. Wana baba vabuda vese vaenda kumunda. Vari kumunda mwana ndokuti izvo, musoro wangu. Mwana uya uri kuuya paya pakatarisa dziso, riya dziso zairi gondo riya nora kuti musoro wangu. Naiwe mwana usarwara nemusoro. Usarwara nechirwere ichi. Uri wemunana iwe. Mwana abva arwara nemusoro. Musoro wangu. Baba ndobva ati muendese kuna mai vake. Zvoreva kuti kana ari mutano ndewa baba, asi kana ari kurwara, kana ari mutano ndewa baba, asi kana akurwara ndewa amai. Ndakazviona kazhinji kuti vana amai ndo vanikorara nevana muzvipatara, vana baba vari kumba. Kana mwana akapasa kuchikoro kutodza inini, kana mwana akaita dofo kutodza madzisekuru ndewa waamai. Ndiyo nyaya iri kuuya panapa. Mwana wabvasiro kuna amai vake. Parusha kuna amai, mai vechida kungobata chichabata, vechida kubata musoro wake vechitest temperature. Mwana akarisara mukarike. Mai varuti wabve kuna baba uri mupenyu wadofira mumaoko mangu. Ndo kukurambira nhasi hama yangu runterera pano. Ndaramba munhu ano zviro zvinofira mumaoko make. Zvichiri mumaoko emamwe zvaifamba zvakanaka. Business richi mumaoko meamwe zvaifamba zvakanaka. But the moment pawakazongo uye mumaoko mako pawakungoritora chete ndopereka bvafira. Mukadzi uyu anoramba ari handa icho chinofira mumaoko mangu. Ndaramba izvozvo. Mukadzi airamba nyaya iyi haana kumbochema. Ndobva adaidze muranda. Angari kuti basi kurumbidza tora pongo. Tora dhongimisa. Isachigadzikwa. Kwabva atora mwana uya, kwabva amutakura. Kwabva aenda komusiya amuradzika. Pacho pairi ari muprofita. Iye aine kutenda kwekuti kana akaparara panoro ari muprofita. Muprofita haarari chizoro chinonga chine paari chikasasatsara ipapo. Kana mugaisi weufu akabve kunogaisa ufu, akaenda kogara paagara panosara paine ufu, chaaswera chishandisa chinosara chiri pari. Saka iye vasiri anointing inenge iri pane munhu waMwari inosarawo iri pane munhu waMwari. Paanorara panosara chizoro chacho. Saka iye vakatenda kuti kamuradzike ipapo mwana unomuka. Mwana wabva aramba ari kafa. Pane nguva yekuti mimwe minamato younoita ugone zviro zviri kuramba zvichingoramba chete. Zvawaivimba nazvo zvangoramba zvichiramba chete. Simukadzi uyu anoti aiwa, handopenoperere nyaya yangu. Mukadzi uyu ndobva ati kana zvaramba sara makamupfigira imomo, anorore imomo. Izo handi
Ndobva daize mukomana. Because kurumize. Fambise dongi no kurumize. Ndobva tore dongi kovese chigadziko. Iye kwabva kwira. Because famba titere kumakomekero kwa profitari. Kwari kune makrusade akari kocha hande ikoko. Nasi unomirira crusade panzira. Inda kuti unzire rufu panyipamba, pamushabere papasina rufu, pakunzwa dai tisina bereka mwana wapasina rufu pamushabere. Hande ikoko. Ndobva sumuka ndobva nanga vakaenda. Vari kunanga vari murwendo rwave chienda. Varoti iyona Erisha ari ikoko aina Gehazi. Vari ikoko. Ndo paanoramba echitarisa azoona kutori nemwe munhu ari kuuya tukasiwe dai Gehazi uya pano ndiri kushaishe kuona here inini. Ko uyo haasi mukadzi wemushunemero. Ndiada ari kubvoko uyu. Gehazi akati azvishomezvo ndiro basa rangu kugara nemwe pano kukuchengetai. Amabhera. Regai manje kunozvicheka. Ndozvinocheka machizo naGehazi. Ndobva mhanya speed. Tukazasi zvakwenda. Endonomubvunze mashoko sango mhanya wasina chekunoreva ikoko. Endonomudze kuti izvo. Kwakafara here. Ko mwana, ko baba vakafara here. Zvanga akwegura hazvina mashuwa pamatisiya. Inda kutenda kuno kutanga kwenyu kuye kuno. Atikuzive kuno kumoko tinosvika tiri kuno kuti chiti basa redu ramwari. Ayo. Uye ubvunze kuti ko mwana wakafara here. Gehazi akazvishoma izvo. Wabva mhanya chobva asvika ikoko. Ari munzira aya vari kufamba chete vechiuya. Echobva asvika kwabva amira. Tukazi yes Gehazi. Tukazi yes. Tukazi ko. Tukazi Gehazi. Ko makafara henyu here. Tukazi na iye itsika yake musamukanga nomukadzi uyu. Musamukanga nomukadzi uyu. Tukazi vakafara hako. Tukazi alright. Ko musharuka vakafara here. Tukazi musharuka patanwa. Tukazi alright. Panga paine mwoyo munana wedu wetakasiya uchikurarama here. Want to check on the miracle. Tukazi ko mwana wakafara here. Tukazi mwana wakasimba. Aruzi wakasimba wakafa kumba. Mukadzi anoziya kuti hazvichemerwi vana Gehazi, hazvichemerwi varanda, tinochemere muranda waMwari chaiye. Nyaya dzakatiswere kumaraini, haana nyaya dzinoswere kumaraini. Ko dzenyu dzinoswera kupi? Chaitika madeko chinoswera chako kuindustry. Chaitika chinoswera chapa fence. Iye ndobva akarokazi ayo. Wabva afamba echingosvika mukadzi echiburuka padhongi. Echingoburuka ipapo. Chobva mhanya mumakumbi eprofita. Gehazi akati manje vakajaidzwa. Tanga nini? Noziya kuti musharuka wakwegura. Manje maunotambire profita. Ndochenogara pano ndinorinde profita. Pasaone zvinotike kwaari. Chinowira makumbo imomo Gehazi. Chobva mhanya kwabva bata kutoti amutundurudze ipapo kwamubvise. Vaziri amabhera kunoko ndiri kunoko ndinorenga zvoprofita. Profita akati aiwa mira musiya ane kushungu pamwe mira tizwe nyaya yake. Zvikazi ndizvo here imimi kuti mani tsika yekuti kana mukauye kumba tikakuakira pekugara mukamagarika tikakuappreciate madye maappreciation yedu ndizvo yedu mani tsika yekunze rufa pamusha. Mwana wati atisina makati pacho ane mwana panapa. Amuna kuti nekuti achafa mwana wacho pamberi pacho. Indama chunze minana isikagari. Indama chunze minana itemora. Indava tauraitizwe. Ndo panozwe profita asi Mwari haana kundiudza nyaya iyi. Nyabvisa Mwari haana kukuudza kuti kune uchafa nekuti hakuna futi rufu. Chisina kuudza Mwari achiko. Kana Mwari asambokuudze muhope dzako kuti chari COVID-19 usachi hausi kuzofa ichanguva ichafura semhepo inopfuura. Chipedza kudaro. Tukazi Gehazi. Mhanya kwenda. Iyi ndiyo tsvimbo yangu. Tora tsvimbo yangu. Uende naye. Mwana ari pai tukazi pemunorara ndopinda musiyakarara. Tukazi mhanya wokwira makiuna wewe anogara nesu. Mhanya wende kundosvika ikoko. Usataura nemunhu Gehazi. Zveuriwe uchataura nevanhu munzira. Usataura nevanhu munzira. Famba wende kosvika ikoko. Gehazi ndobva atora tsvimbo. Gehazi munomuziya. Tukazi kana wakukwazisa usataura naye. Tiine message yatakatakura iyi. Pane zvimwe zvinoda kuti taura nekuti tsausa munzira. Usatsauka. Let not economy change your direction. Let not politics change your direction. So zvemumusha kutsaudza. Usadaidzo kunoramba akamira. Hold on to faith. Gehazi kwabva mhanya akabata tsvimbo. Kwabva mhanya chienda. Echinosvika. Chobva chokokwira. Vari kumba asi kusoti pamusha pane rufu. Ndobva kwira. Kwira upstairs. Echobva asvika. Unoti tsvimbo pamusoro pemwana. Mwana anokumuka.
Ndakanomudzokorora kepi akatoka jaidzwa ropa mukacheta. Unode kufa iwe unode kufa uri munana. Ndini ndakataura nzi hapana mwana mukomana. Gehazi urimo mukati menyaya iyo. Ndini ndakataura nyaya ndakaimanga nekuprofita. Ndinomusharuka zvaakura. Ko akachifa manje musari mwasingasiri mwana. Zvaita sei? Gehazi. Ndobva uyo vari kuuya. Mukazi ari kwamba achipopota. Munetsika yekuti imi mukapa appreciation munodya. Mwapedze kudya munofadza vanhu vati mnana yenyu taiziya igari. Ndinokwana rufu manje kupawo. Anhu ichiri kuungana manje. Makabhiji ndikuti makabhiji ri pamba. Ndinokwedza kutsanangura nyaya dzakaziri munzira. Chizitsvakuruza. Mwashoma shoma profita wasvika. Profita echingosvika. Zvikazi ndaisa tsvimbo but haasi kumuwo. Karurama kakafa. Pane nguva yekuti zvimwe zvese minamati zvakadai unoita zvese ugonyengetera ugodini and so forth. Zvonga zvoramba zvakadaro. Hazvirambi zvakadaro kuna Jesu mupenyu shamwari yangu. Hapana rufu pamba penyu. Hapana rufu, hapana nhamo. Hapana mari yechema. Hakuna chakada chinozoitika. Ndobva akwira profita. Ndobva asvika. Akaenda kunosiva pamusoro pemwana. Echitsiva amari pamusoro pemwana. Echidaro echisumuka echitsivama. Echinyengetera arimo echitsivama. Pane nguva yatinoti kana zvikaramba tinoti hazvina kuramba. Zvaramba tinoti hazvina kuramba. Zvaramba tinozvirambira kuti hazvina kuramba. Kurambira zvaramba kuti hazvina kuramba. Ndiyo attitude yatinaenda semukore uno. Yekurambira zvaramba kuti hazvina kumboramba. Kuti tadzorerwa zvedu zvarasika. Chabva apedza ipapo. Mwana akadziya mwiri. Anogodziya mwiri mwana. Akahosira 7 times. Indava mwana asina kumuka pakarazwa pamubhedha. Nekuti kufa kwemwana kwakusiri kufa asi anga iri saini yezvaizouya. Pane nyaya yanga iri seri. Mwari nokuti mwana womusamukangana uri kuuya nekuda kwomuprofita. Saka nemwana uyu zvinoitika zvese paari madhirama because ari pane kunze chiprofita. Paiswa futi tsvimbo mwana uyu haana kuita sei futi haana kumuka. Chikondo chechasina kumuka. Haana kumuka kuti mwana uyu akamuka aina Gehazi. Gehazi hazozivi zvinofanira kuitwa pakumuka kwemwana. Pasvika muprofita, the major prophet, anoziya kuti any sign iri pamwana chiprofita ichocho. Kuti vaprofita vanoone zvinhu zvavo. Kwete vaprofita vanoswera nawo. Chaivo vaprofita they read signs and signals. Ndodzi vanoverenga. Ari kuverenga kudaro. Profita ndobva aratidza kuti mari kwabva aona mwana ndobva atsivamba. Mwana kwabva ahosira. Pakahosirike kutanga. Chihosi chekutanga. Chechipiri ndobva zvihosi zviri kuwanda izvi. Ngazviverengwe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mwana wabva amire kuhotsira. Kwabva abate zvihotsi. Muprofita unobata chihotsi. Kubata chihosi. Kwabva sara akachengete namba yezvihotsi muhomwe yemwoyo. Kauchengete chihotsi zvake kaunyarara nazvo. Ndokudzoka nemwana. Anozi mwana akati asvika. Kwabva kwekuna mai wake ari mupenyu. Mai acho akati at least it's better. Anozi akapfuka pamberi pake. Zata umbodzokera kugomo kuti aina akati minamato yedu. Profita kwabva aenda. Asi wakachengete zvihotsi pamwoyo. Nenguva isipi Mwari kwabva ati nekuti wakati akire pekugara saka hakuna tsaona, hakuna njodzi inosvike mulife mako nekuda kwezvawakaita kuti wakamira neni panguva yekutambudzika kwangu andikusiya wakadaro. naMwari kana wakamira naye pabasa rake ambokusiya wakadaro. Pana munhu kwaikana wakaita zvakanaka pamberi paMwari, Mwari haazi usakarurama kuti anokangana mabasa akanaka ewakaita. Never forget. Never forget. Chipesa kudaro muprofita ndobva atora ndobva azodzokera kune mukadzi uya anga akakurumbira akaroorwa nakwegura. Ndobva adzoke kwaari. Zvazi munyika muno muchaita nzara. Iwe doti utame muno uende uko kwaFilistia ena unogarako for 7 years. Kuchaite nzara. Zvihotsi zvaimirire nzara. Doti musakanga kwai mwana akarwarirepi. Mwana akarwarire kumunda. Zvoroti kurwara wake kumunda zvare kuti minda yese ichapere kurwara iyi. Ichachave mvura minda icharwara. Saka minda zvaicharwara. Kuhosera kwemwana. Kubuda kwenzara 7 years kusina chekudya.
asi mukadzi wabuda waende kogara ikoko, paende kunogara ikoko ndo pari kuzoya vamwe varume. Kwabva aende kotore minda yake yese, kwabva pambe minda yemukadzi uyu. Munhu wamukadzi haupangwi, akaroorwa newakwegura, akaroorwa newakwegura. Hauna chako chinopambwa, wakaroorwa neakakwegura pamazuva ake. Dombo rekare kare, Jesu Kristu mwanakomana waMwari, iye akauya asadanwa. Ndobva auya, ndobva ati mukadzi uyu after 7 years wabva adzoke kunyika yake. Hatogariko kuti nodzoka kunotiri vafambi nevatorwa. Ndobva adzoka. But echidzoka Gehazi akanga asara. Ndopano zvino Gehazi akadzi echibvunzwa namambo. Ndopatarika kuti chapter 8. Echibvunzwa namambo. Gehazi nobva atsanangura zvikazi taure mashoko akaitwa nemuprofita. Ndiwo waigara nomuprofita Elisha. Akamboitei. Kazi muprofita zvaakaita. Vakamutse mukadzi, vakaita chokuti nechekuti, uye vakamutse mukadzi akakwegura vemuShunemi, akarohwa nekunge akwegura, akamutse mwana wake akamupenyu. Ndiye ane mwana akamutswa nemuprofita. Izwe nyaya, ndiwo ane mwana wakamutswa nemuprofita. Iye akamutswa, tode mwana akamutswa isusu. Atidi vana vese vese, tode mwana akamutswa. Ichingopedza kudaro, tukazi vakatatu taura, tukazi siminda yake yakatorwa nevanhu. Chidaro, tukazi aiwa. Echidaro kadzi wechesvika. Zvakanaka kuti patorwe nyaya dzako uchibva wasvika. Petro paridze mharidzo ino, zvakanaka kuti uye pa Facebook page ino ungosanganidza nemessage yangu. Ugoona mazvanokuita upenyu hwako. Wechingosvika yanga ashenya kuti ugoizwa. Handisi kungoparidza kungotaura nje. Ndinotaura chimwe chiprofita mukati meupenyu hwako. Kwauri ikoko uri kuSouth Africa, uri kuChina, uri ikoko kuEurope, uri kuAustralia. Wechindizwa nhasi masikatano. Pane connection inofanira kuti itike nhasi. Tichinja zvinhu zvinenge zvangu akataurirwa zvazvakarasika. Kana wakarasirwa nezvinhu zvinofanira kudzokera. Zvino mukadzi uyu anozvine Bhaibheri. Zvino mukadzi uyu kovhazi dzorerai zvinhu zvake zvese. Your life must be restored. Your health must be restored. Your property must be restored. Your education must be restored. Zvese zvakarasika mulife yako must be restored in the name of the Lord Jesus Christ. Zvikuru sei manamatiro ako aMwari must be restored. Pane zvese zvatingazoita, machira ako aMwari nekunyengetera kwako nekubatira kwako Mwari must be restored. Ndichinopedzesa, ndiye mazuva egamwe naJohani anoziye nyaya dzese idzi kuti aidzerenga mabhuku awo ematebwe. Ari kuti nekuti ane mwanakomana waMwari ane upenyu. Usafara ngoti une mwanakomana, hasi mwanakomana kumba kwenye ndinotaura nezvake. Ndinotaura nemwanakomana waMwari. Ndiri kufara kuti Bhaibheri harizvo zvokuwanza dzimwe nyaya idzi ndinodzipurisa pachena. Ane mwanakomana waMwari ane upenyu. Iye ane mwanakomana. Do you have got the Son of God in your life? Unaye ere mwanakomana wakatendera kuna Jesu Kristu. Ane mwanakomana waMwari ane upenyu. Kana wina mwanakomana waMwari une upenyu. Asi kana usina mwanakomana waMwari hauna upenyu. Chinozi upenyu hakusi kudya sadza nebhinzi. Hakusi kuita bribe nzavo. Hakusi kuwana muhotera. Hakusi kuwana nefortuna. Chinozi upenyu, kuwane upenyu uchazogara nekusingaperi uri pasiri pezuva uri muna Kristu Jesu. Ngoti iye Jesu ndiye upenyu. Ane mwanakomana waMwari ane upenyu, asi asina mwanakomana waMwari haana upenyu. Ane mwanakomana wakamuka. Izwai nyaya iri pano. Nyaya iri kuti izvo mukadzi uyu ndiye ane mwanakomana wakamuka. Ndiri kutaura ngezvake. Why am I saying Jesus not Muhammad? Not Hare Krishna. Let them mizimu yenyu. Ane mwanakomana wakamuka kubve kuwakafa. Chinongosiyanisa Jesu nevamwe vese vakada kuzvitutumadza ndechekuti Jesu une dzimwe nyaya dziri maari dzinosiyana nevamwe vese. Yekutanga nyaya ndeyekuti ndiye anoberekwa nemhandara. We preach about the virgin birth. The virgin birth. Akaberekwa nemhandara. Hakuna mhandara inobereka. Ukaona munhu wese wakubereka waane nhumbu asichiri mhandara. Asi Jesu ndiye anoberekwa nemhandara. Iyo Muhammad haibudi iyoyo. Hare Krishna haibudi iyoyo. Buddha haibudi iyoyo. Midzimu inonasingura yenyu esa haibudi.
akaberekwa nesichiri mhandara. Number 1. Number 2, the resurrection. Vese vapedza kufa vapinda pasi peva. Vese vakaora, vese utano mitsasakata pasi apa. Hapana munhu. Ndi Jesu bedzi une guwa risina munhu. Inini murume aritora ndiri panapa muna 2015. Ndandiriyo. When they said the tomb is empty, inu wacho ndakatopindemo ndikaona, and I proved the same thing, that he is not here, he is risen. The man talking to you is an eyewitness. I was in Israel, and I go into the tomb where he was laid, and he is not there. I'm here to confirm to you that he is risen. He's not in the tomb. He's risen. Ndakasvika pagwara David, tikasvika pakatovakirwa arimo, ndio yonofaitaura bhuku yamabasa evapostori kunoti Yesu taura na Peter kuti pano petiri mweyamuchana waburuka pachapter number 2, pano petiri ndio petakaviga ka David ari pano, asi iye haanokumuka. He is risen. He is not here. He is risen. Ane mwanakomana waMwari mupenyu. You have got the Son of God in your life. Have you received Christ as your personal Savior? Andisi kudai zoti uya uzotenge motikari, kuti uya unamati utenge motikari, asi uya unamati uroorwe. Ndinomwe murume ndinaye asikarasise. His name is Jesus. Motikari inokuuraisa, but ndikudaidze kune chiseri upenyu, kuti kune humwe upenyu huri kuri muna Kristu Jesu. Why can't you believe him today? Why are you backsliding? Why are you going back? Why can't you believe him? Why can't you receive him as your personal Savior? Atine mwenye kurama chitawa. All that you want. Ane mwanakomana ane upenyu. Asi asina mwanakomana waMwari ane upenyu. Do you have the Son of God in your life? Do you still believe in him? Kana sukuchatenda, why can't you believe? Ichiri nguwa na zvino kuti uye ugamuchire. Why can't you receive Jesus today? He loves you. He is there for you. He asked me to tell you. He asked me to call you back to him. We are his children. Doesn't matter what you've done in your life. Maybe you have sinned against God. Zoka kuna Jesu. Ane mwanakomana waMwari ane upenyu. Ane mwanakomana wakamutswa. Mambo asende mwanakomana vese vese. Asi chekutanga asaikude munhu. Kuti as long as ari munhu. Ante ane mwana chichakaitwa tukazi Elisha wakamutsa vanhu kuwakafa. Amwe esa akasiwa kuti kune wakamutsirwa kuwakafa. Waside mwanakomana wakamutswa. Kwazi ndiye atosvika. Toda Jesu wakamuka ati ndi Mahomed asinamuka ati Hare Krishna. Andigoni kumutswa neusina kumuka. Ndinomutswa ndiye wakagona kumuka iye wacho ndiye anogona kumutsa inini. Ina ndigoni kumuka. Iwe wagoni kumuka. Toda wakambomutswa kuti amutsa asagoni kumuka. Iye akazvigonera kuti azogona zvangu. Why do you want Mahomed? Why do you want Hare Krishna? Why do you want Buddha? Why do you want midzimu yako? They failed. They all died. They rot under the earth. But Jesus Christ is alive. He loves you. Ane mwanakomana ane upenyu. Asina mwanakomana ane upenyu. Ayo. Sikiri zvakanaka. Viki notero sandirasa. Share nevamwe. Taurawo nevamwe. Kuti Evangelist Mashesha arikutisangane. Tizwe mashoko aya. Manhero ndoka ndiri ku WhatsApp. Kana usojoine ku WhatsApp. Zvakandikuzivise. Tikutumira mamessage tikuzwa every day ndiroparidza mangwanani nemanhero. Nasuno naparidza 4 times different messages. God has given me a lot of message to preach to the people. Yemangwanani never meet born in English. Ne iya yeshona nemanhero chauya. 4. Last week that's 5. Different messages. You need to hear those messages. Teera ikoko. Nakasana. Nomvura. Jesu anouya kuzokutora. Love you. When Evangelist Pastor Mashesha, I'm checking out. Bye-bye.